That no sex before marriage. Sometimes those are drama, guys. No sex before marriage. Mfana wangu ndikenda kudzichokwadi chisingaputsukama 90% yevasikana vamazuva ano havaisi mutemo we-no sex before marriage for a good reason, especially kana zvichitaurwa nemunhu asisiri kumhandara. Tizani upenyu hwako mupana wangu, ndikawana time ndichanyora mamwe marisk acho kudzasuku, but chandiri ngoda kuti uzive ndechekuti vasikana vamazuva ano vakafanana nemaonde, vakanaka kunze but mukati vapedzwa nevakomana vamagvd6. Uchiri remember here zvakaita Christina Kurain kwedu gore rapera, kuti kumba kwavo vanhu vachitotamba madhenzi emuchato wake aiuya padheni kuzotsemurwa neRoger isusu. Kudheni kwavo vanhu vachigadzirira muchato wake, padheni pedu aiuya everyday achitsemurwa neRoger araye. Uri kuiziva nyaya yacho iwo? Mufeso wake yanga iri brother yekuchechi, anga akaudzwa zvekuti no sex before marriage. Blazi vakatsotsemurwa nesiki kuhani munhu baba, zvekuti marriage yacho haina kulasta kana 3 months. Apa Blazi vakasara vachibhadhara kweret cheloan che2 years pamuchato usina kana kupedza kana 3 months. Pakaipa wangu.